Enough, man. Enough. Imama ini. Ndakunyara rengo yareba. Amusona kuti ndikuzva apa. Ndati madam sikuona kuti ndakagara apa ndiri kudyeri pamuda kusenamidza kutsvaira apa. Kwani kugona kutsvaira here? Munoita sei? Ha? Mafunga kuita sei Mairudo? Mama funga kuita sei? Kundijerera waipa. Kukujererai, munoendererai mimi ndichinyarara pamba panapa. Zvinotaka kupedzerana. Mutemo usini aroja nenyuroja munouziva here? Hamuzuti ini ndakangoenzana nalandlord pano. Paya pamunonzwa zvinzi magafakadzi vanenge vachireva isisi. Ndakanyarara musingazvizive kuti ndotaura. Ngatipedzerane. Ndabira mbirikini chikorogo muchikafu chenyu mafunga kuita sei? Amai mimi. Musade undiparira. Mafunga kuita sei? Musha wedu muchiuona wakachena mukuzvizwa. Mafunga kudii? Ndati musha wedu wakachena mafunga kuita sei Mairudo? Nguva yareba ndichikunyararira yamaini. Mafunga kuita sei? Adzirobatwa nani? Ndana anotibata nsana para musha wedu ngozi. Ina ndibatwe manje. Batwa ina ndibatwe. Mafunga kudii? Kana nguva yenyu yakwana yekufa tsvage kuriko kunofira. Musade kusvibidza maoko angu aya mukuzvizwa. Ana Mairudo. Musade kusvibidza maoko angu aya. Mudhurura usu wenyu tiri maroja pano. Inini ndakambokudza kuti ndakasiyana nemi. Inini ndanoti kwandiyedzi ndiri pano. Imakaya mari muzuru. Ndo zvinoratidza kwamakabva kuti maingobhidha yera ndosaka makatadza nokugara. Amairudo makuda kuenderera. Amairudo makuda kuenderera. Amairudo hemutibati. Amairudo makuda kuenderera. Amairudo tese tiri maroja pano. Amairudo. Nguva refu ndichinyarara muri kuzvinzwa. Ndati handidi zvokusvibidza musoro wakachena. Amairudo paya pamunonzwa chinzi magafakadzi vanenge vachireva isusu. Majara kuona ndakanyarara Mairudo. Majara kuona ndakanyarara. Handinzwaro. Imba iyi tese tiri maroja pano mazvinzwa. Ibe mazvisvipa zvokunditonga pano. Alright, ndisiye. Ndinokusiyai. Ndisiye. Ndinokusiyai. Maitana angu kuti pashaya anga aripo anobata. Nokuti dai anga aripo. Ndachida kukuratidzai kuti ndina. Hamuna zvamunondiita Mairudo. Hamuna zvamunondiita mundityise pano. Ndisu tinorova. Hamuna zvamunondiita mundityise pano imi tese tiri maroja. Hamundityise. Tendai Mwari wenyu kuti pambasina anobata nhasi. Manga muchachiona. Nguva yareba ndichikunyararira yamai mimi. Mirai muone. Manga mucharara mufiriji nhasi. Musanditraka. Nhasi ndamugona. Achera kuda kundityisa. Manje ndamupima. Uyu ndakutomujairira. Ndamupima.